Ayo, maratidza rudo mukoma function. Kumakomo yo. Iwe ndadzeka ndikitenderera Christmas pasi tenderera ndichipinda mugomba. Ndichitsvaga mukoma T1. Ndakupatara apa nditakure. Handeko. Bakashata. Right, muri yeZimbabwe. Makadiko kumatimana enyika kwese kwamuri. Munondiziwa ndinonzi DJ T1. Nasi ndine mufaro wangu wakati nyanyei. So munoziya ayo ndoda kumbomuzwa mufaro wacho. Mukoma T1. Mufaro aiwa munofara ine mukoma function. Ndaona. Aiwa because isisi kuseka mahara. Smile mahara. Inonzi 1 in a million moments. Right. Ndasakana naye panapa. Yeah. Aiwa munyebi. Right. Awa vanonzi mukoma function chabhanga. Mukoma function muchiri kurangarira kuti madays atakatanga kutaura pa social media like pa WhatsApp muchiti mukoma T1 nda kuti mundigadziriro birthday ramadamu wangu igore ripi papa. Ina handicharangarira. Zvimazuva zvapo asi denga rinoziva. Denga rikatirangaridza. Aiwa denga rakanyora. So ndoda ngoti muri yeZimbabwe izive. Mukoma awanonzi mukoma function chabhanga. Mukoma function waimboshanda ku South Africa. Wakabva ku South Africa wachibva waenda ku vazhinji vanowanza kuti vakati yuka votopfekera K. Inonzi USA. Kunowanza kuenda UK, kunowanza kuenda manesi vaya ava right havasi toenda takadai kune imwe U yacho USA. Right, mukoma function wakabva waenda ku USA ndoko vari kushandira izvozvi. Saka ndakatanga kutaura nawo nguva yakati rebei pa WhatsApp. Ipapo ndinodaira kuti takagadzira ukama. Takagadzira ukama wakati dzamaina mukoma function because hatina kutanga ukama igazi kumusha pakati saka toita zvekuno. Right. One zvakuita murume wemanje. Ukama igasa unozadziswa nokuru. Mukoma function kadai manje ka. Zvenzimbe zvombomira. Aiwa magumbuka manje. Zvenzimbe zvombomira. Apa ndo pamatsamwa manje apa. Ndobvisa zvewa kumana zuva richirova kudai. Hey. Mukoma ndimi mukuru. Aiwa achitanga imwe. Ndimi munotanga. Aiwa. Muri yeZimbabwe tingatoigumisira pano. Zvikadaroka. Alright, aiwa pamusoro. Ndatora chiombe chachu. Ndodai. Ngatipfuurire nemuri yeZimbabwe. Sorry, motiregererawo mbichana. Paita rimwe zuva 1 in a million moments kana pamo. Murume uyo takatanga kugadzira ukama. Wariko ku USA iko vari kutaura iko. Tichitaura. Mukoma function kana mauyo ku Zimbabwe kumana. Ndione iwo. Mukoma T1 yakabva ku USA kwacho muTexas. Hapai. Mukoma T1 ndobva ndipawo emamutare. Ndikadai wachipfeka iwo idzika idzi ndodze kunokuka. Ndodze kunokuziyo tichiro dzeku USA Texas ikoko. Moro dzekuno. Saka so ukama hwedu ka wakatanga munozoti social media pambacho vamwana vanoivenga but inobatanidza vanhu. Inobatanidza ukama. Because ukama hwedu mukoma function wakabva waramba wakabata. Tikati gari mukoma function mabva manyanya kuti zii. Tota mukoma T1 ndiriko akumana basa racho munenge muchirova kangoro dzemoto muchirova mazitirera panapa nekoko muri rabaraba. Muri ku USA iko. Ndokwatinodzirova tiri. Saka pandodangoudza zangu kabrief chete muri yeZimbabwe ndingofara nhasi ndingofara kunzwa futi kuti nyaunya. Tichitirwa zvidhafu. Munozviona vanhu. Saka so nemurume uyu tama nehama. Izvozvi ndikakuudzai kuti wabva kumasvingo. Kwagutu. Farm number 151. Wachibva wapinda mutauni mamutare. Wapinda mutauni mamutare wachibva wandifonera ndikati mukoma function ndiri kunonzi kuManika Bridge. Ndokwandiri pane nyaya ndamboenda kundotora ikoko. Zvikanzi muri papi ndisvike.
wabva watura vhera futi wabva warova motokari. Izvozvi tasangana parodhi so tiripo titori parodhi apo kumanika bridge ndokwatiri. Watobuda mugomba manyu mamutara wakati ndikuteera ikoko. Ndikati kumukoma function ndada kunyanga. Ndikanzi ndaisvika ikoko. Muona manje. Saka haiwa, thank you very much mukoma function. Ndinokutendai nerudo rwakadaro. Rudo rwenyu rwakadzama. Rudo rwenyu rwakakosha zvokuti ndikazvifunga ndonatsaona kuti vakaona hapana chavakafa. Zvinonzi vakafa hapana chavakaona. Oh, vakafa. Tatopedza. Aiwa, rangarirawo futi mukoma function kakuti nhasi ka tiri kufara hedu zvaitika, tiri kufara but pane mukomana atisiya anonzi Tatenda Pinjisi. Tatenda Pinjisi ndanzwa kudaro. Tatenda Pinjisi yakaita tsaona nemotokari. It's very bad. Nhasi ndanzwa kubatikana. Inyaya isingafadzi kunzwa. Ichokwadi. Aiwa, tine urombo nekurasikirwa nemuimbi wedu wemumhanzi anonzi Tatenda Pinjisi Shaika Shuwa. Shaika. Aiwa, tine urombo muri eZimbabwe tongochema netariro. Chema nawo pamwe chete muri. Shuwa. Ndizvozvo. Saka mukoma function kuri sei ku-USA? Kuri nani mukoma. Tinongodzingirana nawo varungu tiriko. Muriko? Ingonzi good morning say tiriko. Kana taya kuno kutonzi fokoro. Kana tiri. Right. Zviya zvokunzi mwana wamambo muranda kumwe. Kuno kuteti kinzi muranda ndi mambo kumwe. Okay. Teti kinzi vana. Saka muri uko zvakamira sei mukoma function? Kuri kushandika here? Unoshandika. Upenyu unoshandika. Zviri nani? Alright. Zviri nani zvokuti ukamboshande-shandewo uchiri ngorangarira kumusha, mari yekoko inotenga kuno kupfuura kwayo. Mari yeuko inotenga kuno? Haitengi kumusha kwayo. Inotenga kuno. Ndo zvinoita kuti vanhu vatiende uko tichiita, otherwise muchindounganidza ikoko ichishandisirwa kuno. Inoda kushandisirwa kuno. Ukoko nyika yacho zvayakaita vakangwara, rega nzi varungu vakangwara, vakanyepera vanhu ndokutengesera vanhu nhema dziya dzekuti kutengesa chii? Kutengesera vanhu nhema dziya dzekuti kuno kukauya kuno kwaenda kuparadise. Okay. Muri eZimbabwe ndo chokwadi. Vazhinji tinonzi tikawanda kuenda ukoko toti chii? Haiwa kuno kwakanaka uye kuno upenyu hwauko kunoraramika. Mari yacho inowanika but inoshanda kuno kufura ikoko. Saka anenge ari mapounds here kana mayusa. Ndakambopfuura nepanogadzirwa ingi yemari haina kumira mushe mukoma T1. Unoita sochapinda mubhengi kunotora ingi yemari yanemiyeza. Musadaro? Kwanogadzirwa yusa. Ndo kwatiri ukoko. Saka muri kumarika? Tiri kumayusa, hatisi kumarika. Aiwa, zvinhasi mukoma function handidi kukunyeperai. Nenge ndisina tarisire kuti ndichafara kudai. Ndasvika ndati handichero zvodini. Murudzokera rini? Ndinotosvika ikoko. Murudzokera rini? Musi wa11. Kunoendwa nepassport ero? Ndakatora passport ero. Ndakaenda bhegi hombe. Ndakauya nesuitcase hombe. Yei. Ndikati mukoma T1. Toenda tese. Saka ndodini manje? Mazirori mahombe aya. Ndine class 4 manje. Aiwa. Mune mikoshedzera class 1 pamugwagwa tichienda ukoko zvekuno zvinosara. Malicense ekuno anosara tonotora ikoko. Aiwa. Zvakangonaka nechekuti pfe musuitcase tarowa pasi. Wamondisa musuitcase? Aiwa, imi ndimochindisa. Because tofana kungoita tichienda semunhu 1. Nakuzoti mukoma T1 manje vachiti musuitcase ndiripo. Tozondovhurirana taiko. Tava ikoko. Aiwa, muri yeZimbabwe tinotenda. Aiwa, ndawane nguva yakanaka. Ndibatsirewo kutenda murume uyu anonzi function Chabhanga. Ndimukoma function Chabhanga. Muchiri kurangarira remukoma function gore randakamboti mukoma function ndabirwa mustudio. Ndichiri kurirangarira. Muchiri kurangarira. Ko vanhu vakaita usiku kudaro sei naye vakomana. Aiwa, ko vanhu vanhuka. Ndakati ndaenda kumusha kubva ndasvika tobva pastudio padini papwanywa totarisa kompyuta yaenda. Nemaheadphones makazonditengera ka. Ndikuziva namukoma Victor. Vari kuti mukoma Victor? Variko vakasara ko. Kumanaka mundimhoresere murume yamadzokera kuwe. Ndinoita sekudaro. Mundoti T1 ari kukufarisa zvisingaite ende ndinonzwa kudzirwa. Because ndimi shamwari dzerwendo. Ndofunga munozviziva mukoma function kuti andikachema kuti mukoma function ndine chakati chandisina munotomira muri ikoko. Tiri ukoko. Mota aiwa studio yaifani kudzima. Ngairambe yakadini? Ngairambe yakabaka. Saka rudo rwamuina rwomukoma function ndinokutenda. Thank you very much. Mwari wekudenga wako mukoma T1. Ndinakachipo chenyu kandanga ndakauya nako. Zvinoda kusimuka ndichirongedza. Ndakati papi. Onai manje mukoma function. Asi zvandichaita.
zvandichaita inini handidzokeri chipo chenyu chisina kuuya, handidzokeri chipo chenyu chisina kuuya. Madaro tingatoende zvokwadi tingatoenda tese. Ukama uya tingatoenda tese, asizve mandodiko mukoma ndotongobvisa idzodzi. Zvokwadi totoita takatsika idzi tatsika pasi. Manje ndodzikwana here idzi ndokuti kunatse kuziva zvere mukoma chibatai tobatisa. Saka ndandati tibatise chipo chichizouya. Aiwa chipfeka ndandipfeke zvako. Asi vanhu vangafunga kuti kana titi maimbogadzira zvimavidhiyo zviya pamwe mune muchingaita ndauya nemunhu akambobudawo pavhidhiyo anogona kutopupurawo kuti ndakambodii. Wakambobuda uyai wakambobuda pavhidhiyo ka ava ndo vamakagadzira vhidhiyo rari rechinamba chi birthday remuna November vamakarovera song yaLeonard Dembo yekuti maifamba muri vaviri ndikasarudza iwewe. Saka ndo makasarudza vandakasarudza uye yes kani mani koma ndo vandakasarudza vavo. Ndo vamakamboitira ndo vamwe vakaitirwa vhidhiyo namukoma T1 vava Fugama yapo vakaitirwa pamwe chete nambuya wamuzana vangachimhoresa imbuya wamuzana. Aiwa kana masvika kumuwamhoresa mawataurira kuti mukomana tamuona ariko. Aiwa tinovataurira. Aiwa ndinotenda makadii kwatete tinofana makaita basa. Aiwa chirega yenyu kutenda. Right, muri Zimbabwe, thank you very much. Mukoma function mune mashoko era muda kuza muri Zimbabwe station ndeyedu mukoma T1 ndeyedu ngatipfuurire mberi nestation yedu. T1 station wataurire chokwadi kuti vanhu ngavandi support is either T1 station or muchachereri nawo zvachose. Ndizvozvo Teachkach media tinayo noitakura tichinda nayo kuAmerica ikoko. Basa ngarifambe mukoma T1 tinotenda. Zvino muri kutobva kubasa futi kai baba kubasa ka handiti maona basa ngariende mberi muri Zimbabwe. Ndinotenda hurumende wetu takatanga kuona next speaker chedu chiri padumbu so nhasi zvavakupi apakashama. Aiwa ramba achitira mberi tichisimuza ishwa mukoma T1 ndafara kukuona. Ndotenda mukoma function. Ndinotenda zvikuru Mwari wekudenga ngavakurangarirei. Icho baba chimoda kadhanji asi pastation mungandikunda jive ndaona kuti ndiri mberi chiri tora mafoto chama chiro mafoto chauya tora kovana ndasi